Hello viewers, welcome back to my channel. Taku second segment tatukutara nyaya yekurerwa kwevana kuti machengeterwa aitwa vana kare madzidzisirwo aitwa vana anenge aive netsika dzakanaka nekaunhu kanga kakanaka zvokuti and hazvina kungoperera ipapa chete pakuti vana regai ndimbotaura chimwe chinhu chaitika. Munoziva kuti taimbonzwa kuti hanzi vanhu vaiti chero kana muchifamba zviya nzendo dzedu kaisusu taigona kuti tikakwira mabhazi vanhu vanofamba rwendo handinoti makezi mangani kuenda kwavari kuenda, saka waigona kuti uchitopfuura nemumusha mauri kuenda kana iri nguva yekukohwewa yaya kana iri nguva yekuti chibage chiri kukohwewa mananga arimo munda akaibva nzungu dzirimo hanzi mani maigona kutongopinda zvasina basa kuti munda mani unotongoenda pamunda paya paya wongonotemha kana ari mamwiwa kana ari dziri ipwa kana chiri chibage motobatidza moto motogocha zvaka zvisina kana problem kugara kwaitwa panguva iyoyo. Ini ndinokufarira zvokuti dai kuri kuti daikwanisa kuzviita vedu vei aiwa zvo zvakanaka zvo zvasiyana naizvinoizvi kana kuti ungangosvika mapo vanhu wongoti nhai ndoda kudya here kana ndoda kutemha chakati ndiite zvino zvakasiyana unogona kusungwa zvechokwadi. Asi aiwa tirikupfuurira zvedu mberi. Vamwe unge vataura nyaya yemarights kuti vana vane marights avakupiwa ari kuvachengetedza. Hatizivi kuti kuvachengetedza here kana kuti kuita sei. Even pane mutemo wakaiswa muna 2017 wekuti uchengetedze vana kubva mukurohwa kumba kwavo nekuzvikoro. May you please elaborate on that one? Okay, zvakaitika ndezvekuti kubva kumashure uko muzvikoro vanhu maticha aibvumidzwa kungorova vana sekuranga. Corporal punishment yaibvumidzwa kuadminister kuvana. Asi pane vamwe mai vanonzi Laina Pfungwa vakazoroverwa mwana wavo akanga ari mugrade 1. Vakarohwa zvakasimbarara naticha, zvikavasvika pamwoyo pavo vakatsvaga magweta anosanganisira ana Tendai Biti kuti vaende senyaya yacho kuhigh court. Saka Justice Mangota wekuhigh court muna 2017 vakazoita decision yekuti vana havachabvumidzwi kurohwa whether kumba kana kuti kuchikoro, nenyaya yekuona kuti Zimbabwe yakaratifya maconventions anoprotecta vana kuti vasarohwe kana kuti vasaabuswe zvine utsinye zvatingati zviri cruel. Saka hazvichabvumidzwi kuti vana varohwe whether kumba kana kuti kuchikoro. Yatove mhosva kunyange pasina legislation kana kuti act of parliament inoti vana havarohwe. Kupiwa kwejudgment nehigh court yatove precedent yakatosetwa iyoyo. Saka lower courts ese up to the high court itself, they have to respect that decision. Saka iyoyo it's a source of law judgment ya Justice Mangota. Saka from there kunyange mukazoti tikada kutsvaga mutemo chaiwo wekuti the pape pakanzi vana havarohwe munogona kupashaya, but constitution yeZimbabwe section 81 inopa provision yekuti vana marights evana anofanira kuchengetwa and hapana abuse inofanira kuitwa kuvana. Saka kubva ipapapo kana ukarova mwana kumba, vana vazhinji kuzvikoro vari kupiwa mahotline ekufonera mapurisa kuitira kuti vakarohwa kumba kana kutukwa kana kuti kurohwa kuchikoro vanobva varipota. And kune ma-NGO akawanda akabva aita surface anoita kuti vana vakarohwa pachikoro vakasike kufonera ma-NGO aya. Ticharohwa mwana obva aendeswa kukoti, zvinozoguma zvaita kuti basa rake ripere. Saka pamutemo yezvinezvi because of that judicial precedent yakasetwa hazvichabvumidzwi kuti vana varohwe. Okay, mutemo uyu wakagarirwa pasi nemapresident. Chinonzi judicial precedent kana kuti stare decisis idecision inenge yaitwa nehigh court as the upper guardian of everyone, even children. Saka zvinenge zvichiitika ndezvekuti judge akaconsider constitution section 53 nesection 81 kuti aite come up with the decision yekuti Zimbabwe sezvo yakaratifya maconventions eUnited Nations inosanganisira United Nations Children's Rights, kuti vana havafaniri kuabuswa, vana havafaniri kurohwa kana kuitwa zviri inhumane. Izvozvozvo ndo zvakaenderwa napresident whether akanga ari Mugabe panguva yaivepo kana kuti president varipo zvinezvi Mnangagwa, ndo vanoenda kumaconvention akadaro vozonoti isusu seZimbabwe tiri kuda kupinda paconvention yekuti zviri kutaurwa muconvention we agree kuti nesuwo tinoda kuve part of it. Hazvimanikidzirwi kuti maconvention ese mungobvuma kuti isunoda kuve part, but mukaona mabvuma makufanira kunozviimplementa munyika menyu
zvinhu zvamati isusu tinoda kuve part of it. Saka part of convention yavakabvuma ndeyekuti vana havafaniri kutreatwa zvine utsinye uye zviri inhuman kana kuti zvekuvadegrade unhu hwavo. Saka kana uchirova mwana mupama kana bhutsu zviri cruel and zviri degrading kumwana iyeyo and iabuse. Saka vakabva vati jaji akashandisa mitemo iyoyo kuti iri muconstitution kuti ati vana havachafaniri kurohwa, saka vatobinding kumunhu wese. Okay, vamaunge imimi as a parent munozvitora sei kuti imimi maakutotya kuti nhasi unoita fadzwa akanga aida kuita something maakutotya kana anoona kuti namusikadzi nokuti zvinenge zvakavhura nzira yekuti vana vangoitawo anything zvavanenge vachinzwa ivo kuti vada kuita zvisingaiti zvinofanira kuti mwana arohwe. Saka imi mukati maakutomurova maakutonzi makanganisa, saka hakusi maakutopiwa kutya here decision yakaitwa najaji iyi munoitorawo sei? Inyaya inotinetse inorwadza kuona vana vachidzvinyirirwa kodzero dzavo, asi nerimwe divi inyaya inorwadza kuona vana vachiregwa vachirarama semhuka nekuda kwekuchengetedza kodzero dzavo, nokuti ivo pachavo havazivi kuti kusarangwa kana kuti kusadzorwa pane zvavari kuita kuchengetedzwa kwekodzero dzavo kunovasvitsa papi. Nokuti vana vatiri kuti isusu varipote kana vakaitwa zvavasingafariri, zvimwe zvacho havatozivi ivo vana vacho kuti kutoitirwa kuti ivo zvinhu zvavo zvivaitire zvakanaka muupenyu hwavo mangwana, vasararama upenyu hwokuti vanozoregreta in future. Plus ini ndaingofunga kuti kana wanga uri mutemo wekuti unofanira kubata kumunhu wese pamaererano nemarererwo evana, zvanga zvakanaka kuti vabereki kana kuti every community igare pasi, vanhu votaura zvavanonzwisisa kana kuti zvavanoona zvinoita kuti uyu ndiwo murerero wedu wevana watiri kufunga kuti ndo unobatsira vana vedu. Nokuti kana isusu sevabereki tichibhilivha kuti tiri vabereki vakanaka, chii chatiri kuita isusu kuvana vedu chinoita kuti tizoisirwa mutemo? Saka handizivi, ndofunga taigona kuti tigare pasi totaurirana toona kuti vana vedu tingavarera nenzira ipi, pakuti tinogona ngoti nokuti pane incident yakaitika yaticha wakarova mwana then nyaya yacho ikaendeswa kuhigh court. Therefore ngatichitoti isusu vana ngavarege kana kubatwa. Kurova vana hakuna kunaka, asi kuranga vana, kurova nekuranga zvakasiyana. Saka tikagona kuti tinoziva kuti tinoranga vana vedu kusvika apa, zvakatikoshera kuti kana tikapfuurikidza, kana mubereki kana ticha kana ingava hama kana ingava shamwari ikarova mwana to this level unorangwa zvakati. And ndinofunga kuti sezvandambotaura zviri nyore kuti tirange ticha arova vana pane kuti tirege vana vachirarama semhuka vozokanganisika mangwana tichizama kuchengetedza kodzero dzavo. And also ma-teachers acho ndatitaurei nemamwe ma-teachers akasiyana-siyana ezvinofunga kusvika kuma4 kana kuti kuma5. Vana tambotaura nyaya yekuti vaigona kutya kuenda kuchikoro nekuda kwekuti vairohwa zvakaipa, asi havasi vese maticha airova vana zvakaipa. Kwati nhasi uno anganzi ticha anorova mwana zvakaipa. Kurova mwana kumuda, kana even bible rinodaro, mwana wako kana uchimuda unofanira kumuranga paanenge akanganisa. Saka ma-teachers ndinoona kuti vaiplay a very big role yekuti mwana aitoziva kuti andigoni kuti ndidzokere kuchikoro mangwana ndisina kuita homework, handisi kukwanisa kuti ndidzokere ndisina kuita research iye ndanzi ndiite, because teacher vangu vanenge vari very strict. And izvi havasi kuzviitira ivo ma-teachers pachavo, vari kuitirawo future yemwana kuti inge yakanaka. Saka ndakatosangana nemama-teachers andakanga ndichitaura navo nenyaya dzekurova vana izvi vaingoti vamwe vaitotaura kuti tisitogona kungosiya mwana akadaro, hatichakwanisi kuti timugadzirise mwana uyu, but zvinenge zvinoita kuti mwana uyu ane potential, because vamwe zvavanoda kutombopiwa kakurohwa kaya ndokuti anzwisise, kana kumbomboka makapunishment kuti anogona kunyara kana ari musikana nekuda kuti aite zvinhu zvakanaka. But zvinezvi hazvichakwanisiki kuti ma-teachers azviite. How is this affecting our children even? Zviri kuaffecta vana pakuti vamwe vana vane freedom iri excessive yekuti they can choose even kujoina satanism. Vamwe vanoputa madrugs kana kumwa doro
zvese zvinhu izvozvo zviri kuitika because hapasisina control, especially kumaboarding schools kwatova neproblem yakati kurei. Even misikanzwa inoitwa nevana kumaboarding vaakuvhara chikoro kusiya vapwanya zvinhu nekuita se inyaya yekuti hapasisina proper control. But regai ndidzokere pakuti kuranga vana pese hakuna unzi musavarange nemutemo, asi chinhu chakarambidzwa kurova vana, kuvaranga nedzimwe nzira dzamungafunge dzinenge mapunishments akafanana nekuti nhasi uchachera mvura yakati kusvikira ndati zvakwana kana kuti 10 mugomo. Iyo dzimwe nzira dzekuranga tinoona kune vanhu vanenge vakauya nepfungwa yekuti corporal punishment ibviswe, especially varungwa vane nzira dzavanorera nadzo vana vavo dzekuti tikazvitarisa tinogona kuti vana ava vari kujaidzwa, but macommunities avo ari kungoenderera mberi zvakadaro, vana vavo vasingamboabuse madrugs kana masubstances, kana kuti ndo vanhu vazhinji vatori at the helm yekufunga technology and so forth, but vasingarovi vana vavo. Vana vavo vanoitiswa time out kana vatadza, kuti kana ari mudiki aite kamusikanzwa wakaita anonzi enda anogara pakona apo kusvikira ndati chibva, ndiyo time out yacho. But isusu takakura tichiziva kuti munhu anorova, and hazvisi kugumira pakurova kwevana. Tinoona kuti even mumapolitical environments emunyika medu vanhu vanobhilivha mukurova munhu. Mukadzi akatadzira murume anobhilivha mukurova mukadzi, kana kuti mukadzi akatadzirwa nemurume, nekuti tinogona kuzvivhara-vhara, but kune varume vanorovwawo nevakadzi, nekuti mukadzi uyu anenge atsamwa ende anorova mwana, anorova baba wacho, anorova chero vamwene. Saka zvinhu zvakadaro izvozvo kurova uku kuri kubvira pakuti tiri kuranga mwana tozoranga murume kana kuti ndoranga nemukadzi. Kuchikoro anoranga vana vechikoro saka munhu uyu haasi kugumira pakuranga vana chete, munhu anobhilivha kuti corporal punishment ndiyo best way to communicate kana kuti to punish someone. Because tichiverenga section ndine constitution yeZimbabwe pana, saka tichiverenga constitution yeZimbabwe pane pataurwa navamaunge kuti zvava zvakanaka kuti tigare pasi tobvumirana. Bumbiro remutemo iri vanhu panonzi maconsultations vamwe havaendi vachiti ndezvematongerwo enyika. Mitemo iyoyi ndiyo inozokuafekta imangwana manje, because zvinonopasiswa zvichinzi vanhu veZimbabwe ndo vakati tinoda izvi zviri muconstitution. Kana paine zvamamusingadi pakaitwa maconsultative meetings vamwe hamuna kuenda, maine mabasa enyu ekuzvitsvagira mari kuti murarame. Asi nhasi zvinoita come back to bite all of us because vamwe havamboendi kunoparticipate. Section 53 inoti no person may be subjected to physical or psychological torture or to cruel, inhuman or degrading treatment or punishment. Saka tikati psychological torture, ukatuka munhu uchimutaura nezvaari, kana kuti musoro wako unenge damba, kana kuti gumbo rako rakazodini, izvozvozvo it's psychological torture. Saka vamwe vabereki they are mafani ekutuka mwana, kana kuti musoro wenga baba wako mavhiri ende chini, right? Izvozvo itori part of psychological torture. Then to cruel, inhuman, kuredusa munhu kuita kunge asiri munhu, zvokuti munhu anogona kutobhilivha kuti ndinyatsori munhu akakwana, kana kuti inonzi gaslighting here. Unogona kuguma usisina self belief kuti ndiri munhu chaiye here akafanana nevamwe, wareduswa nevamwe vanhu. Hazvibvumidzwi izvozvo izvo pamutemo. Uye ndichipedzisa hangu host, degrading treatment or punishment. Pane punishment yekuti munhu anozvambaradzwa pamberi pevamwe vana achizvuzvurudzwa achiitwa se it's degrading. Izvozvozvo ndo zvisingabvumidzwe. Mamwe marights ese atataura ari pasection 81. Saka handichavaverenga, vanenge vaine interest vanokwanisa kunoverenga marights of children pasection 81. But panhu pane handichida kungoti tijambe tiende paari ndepekuti subsection E, children have a right to be protected from economic and sexual exploitation, from child labor, and from maltreatment, neglect, or any form of abuse. Saka zvinhu zvinoitika kutoshandisa vana mabasa anofanira kushandwa nevanhu vakuru imhosva, zvokuti vana vanomuka vachisiya vadiridza gadheni, vosiya vatakura huni, voita sei, it's child labor.
hatisi kuti vana havafaniri kana kuziva kuti mumba munotsvairwa, nekuti sezvambotaurwa isusu takagona kunge takazviitiswa but zvakatibatsira kusvika patiri panapa nhasi, but hatifaniri kuramba tichizviendesa mberi kuvana vedu. Pane mabasa atinofanira kungodzidzisa vana kuti vazive, kwete kuti taakutoziva kuti basa rese riri panhu rinoitwa nevana mai vakagara, nekuti kune vamwe vabereki vanodzidzisa vana kuitira kuti ivo vaone kugara vasisaiti basa. And from maltreatment, kungobata mumwe munhu zvakashata, that's maltreatment. Then neglect, kuneglecta mwana wako wawakabereka iwewe, haumubhadharire fees, hautengi hembe, haumutengeri chikafu, hauna basa nekumbogara pasi naye uchikurukura naye, that's neglect. Izvozvozvo it's an offense, and from any form of abuse. Saka ukarova mwana ukamutuka ukamudini, it can qualify under as any form of abuse. Saka muchiona kuti mitemo tingati yakagadzirwa nemi vanhu veZimbabwe. Nhasi mukaona vana venyu vakuita musikanzwa wasisingarohwi kuchikoro, ndimo akaapuruvha constitution iyi kuti ivepo. Ndingati handidi kuramba ndichitsanangura zvakawanda nekuti vamwe vangu tikuona kuti vari kutsvawo kuda kutaurawo. Yes, panokanganiswa chinhu pakaiswa mitemo tinoifarira zvikuru. Hatimboti hazvina kunaka kuisa mitemo, asi sezvambotaura navamaunge kuti ndifunga panofanira kuti patariswe mamwe marangiro atingaite vana, nekuti nauka havachatokwanisiki vana vacho. Pane nyaya yevana tingatarisa vanasikana, pane vana izvozvi vari kuita nhumbu vachiri vana vadiki. Nyaya yemaraisi yamambotaura yaya vamaunge imbotirondedzerei nyaya yevanasikana vanoita pamwiri vari kuma 14, 15, mwana ari muform 1 ari muform 2 ari kuita nhumbu nemaraisi. Ndo imwe nyaya ndogona kurovera mwana wangu iwe, ndamuona kuti okay mwana wangu ane pamwiri, sana iwe une panhombe, une miri, une pamwiri, aiwa mama handina, ari kundinyepera, dumbu rinokura ndo zvarakanakira, ndozvozvina, ndo nyaya ndogona kumurova, ndikangomurovera akutofunda. Imbotitsanangurirei vamaunge kuti panoiswesei. Inyaya inorwadza, ndosaka ndamboti inorwadza, yakanaka but inorwadza in the sense yekuti vanhu vatiri kuzama kutaura nezvavo vanhu vasati vakufunga semafungiro edu. Vokuti isusu tikavarega vakadaro havambozivi zvokuti ivo vanozorealiza vatosvika pane imwe state yekuti havachagoni kugadzirisa upenyu hwavo. Plus isusu kana tichirera vana nenzira iyoyo, ndambotaura nyaya yekuti paiiswa mutemo uyu zvakanaka kuti vanhu vagare pasi vanzwisisane kuti torera vana vedu sei, ndoupi murangiro watingaita vana vedu. Nekuti tikavarega iko zvino vana vatiri kuona muzvikoro vari kuita zvimwe zvinhu zvokuti haukwanisi kana uri mubereki kufunga kuti saka next term ndobvisa here mari yekuti ndibhadharire mwana wakadai. Unogona kutraya kuranga mwana kana kumurayira zvikasamufadza, yatoo form of abuse yanga ichimbotaurwawo, anogona kukuripotera iwewe, ratoo dambudziko. Iye anofunga kuti zvakanaka, but hapana zvazvinomubatsira in future. Iwe unenge uchitoziva kuti mwana uyu kwaari kuenda hakusiko. Plus taifanira kungonzwisisa kuti vana vatiri kuda kurera vana vatinozotarisa vakaita sei mune ramangwana. Plus tofanira kunzwisisa zvokuti vana vatiri kurera ava vachazova vabereki mangwana, vanofanira kuzogona kurerawo vana vavo sezvatinofungira isusu kuti vana vedu tavarera zvakanaka. Saka I think subject rakanyanya kureba kuti titsanangure nezvaro, but ndinongofunga inini kuti tingorega vana vedu vachingorarama sezvavanofunga zvinogona kukanganisa vana vakawanda. Iko zvino vana vakumitiswa vachitadza kuenda kuchikoro vakawanda. Saka tinogona kuona kuti mutemo uyu wakaiswa maringe nekuti pane maabuses aiitwa kuvana of course, but impact yazvo ndeipi pavana vedu vatiri kurera nhasi. Vana vari kukanganisika vawanda than kutraya kugadzirisa kodzero dzavo kwatiri kuzama kuita kwavari. Vana vangouwaya kuti vakawanda vacho havachagoni kudzoreka, vamwe vakuita zvemutoriro, vamwe vakungodhakwawo nezvakasiyana siyana. Ndidzo mbavha dzamangwana, ndivo vana vanozoponda vabereki vavo mangwana, nokuti havazivi. Ivo vanofunga kuti zvakanaka kuti vaprotectike, but zvavanozoita mangwana zvacho zvinodzoka zvotiremera isusu. Kana mwana akamitiswa ari kana kuprimary kana form 1 or form 2 atokanganisika, burden kunemi vabereki vari kuzama kuchengetedza kodzero dzake. Saka ndongofunga kuti zvakanaka kuti kuranga vana kuvepo, asi zvisingazopfuurikidzi, nokuti zvingava nyore kuti titi kana ndiri nibaba ndatadza kuchengeta mwana, ndaranga mwana zvisiri izvo, vanhu vandirange inini
pakuti tirege vana vachirarama nenzira isiri iyo, then community yobva yaafectika. Ko nyika dzine vanhu vaya vatambotaura fanika ma-European countries for instance vari kusangana here nedambudziko irori nekuti havarangi vana vachivaroaka. Tinoona Facebook yakabva naMark Zuckerberg kuAmerica uko. Technology zhinji inobva kuEurope kune kumachina nekunana Japan. Havarangi vana nenzira. Isusu vana vedu vatiri kurera zvakanaka vari kunyatsozoitei muupenyu? Ini ndinofunga kuti zvezvavanogona kuzoita muupenyu zvakusanganisira chimiro chenyika kana kuti ngangoti ikonomi yenyika kuti inenge ichizogona here kuutilize vana vanenge vabva pane mimwe mizera vachienda pane imwe, kana kuti vana vangoti kurewo vane zvokuita here zvokuti havazorambi vachichengetedza unhu hwavo kana behavior yavo yakamodzwa kubva mukukura kwavo, tichizama kuchengetedza kodzero dzavo. Saka ndinokufungawo kuti nyika idzodzo dzamuri kutaura nezvadzo vamutoko inyika dzokuti vanokurumidza kuti mwana achingomachuwa akutotora responsibility, akutopuwa zvimwe zvinhu zvokuita, akutokwanisa kutobata zvimwe zvinhu nemaoko ake zvinogona kutobatsira even economy. Saka isusu hatina maeconomies anobvumira vana vedu kuti tivautilize that way, vachibva pakukura kwavanenge vakaita vachibvawo pane imwe level vachienda pane imwe. And vamwe vange tichiri papo mambotaura musati akushuta this video muchiti nyaya yemarights iyi ngatichitoreka 15-year-old daughter yangu inini yaitiswa pamwiri, waitiswa pamwiri nemukomana ane makore mangani, ane 16 kana kuti ane 17. Tovaisa apo pamamutaura yaiti tovatirongai upenyu muri tu imini havasati vapedza chikoro kavesa vanorongi vachakwanisa kurongi. Ndosaka ndachiti zvinorwadza izvo zvokuti uone kuti tichizama kuchengetedza kodzero dzavana vedu kudaro, but kana pakaita incident yekuti vana vamitisana pamwe 11-year-old ne14-year-old tovati matuwo vabereki imimi vachakwanisa kudini? Plus iwo unovaita sei vana ivavo kana havachakwanisi kuenda kuchikoro even chero vakabvumidzwa kuti varambe vachindirira mberi nechikoro? I think pawane imwe mutemo, handiziva hangu zvemutemo zvakanyanya, but wapo kuti mwana chero akaita nhumbu akwanisa kuti aende kuchikoro, but burden yayenyu vabereki kuti muchichengeta mwana wacho iyeye waaita naiye wacho. Isusu tinozozvikwanisa here kutora that responsibility yekuchengeta mwana nemwana wenyu at the same time achida mamwe facilities yokuti mwana iye ararame iye achienda futi kuchikoro? Tinozvikwanisa here? Maeconomies edu anotibvumira here kuti tinge tiine upfumi hwokuti tichengete vazukuru nevabereki vacho futi kuti vasvike pavanofanira kusvika sevana, tichivachengeta zvinovakwanira nokuti iraiti yavo? And mashoko anotorwadza zvekuti inyaya inorwadza itoona vamaunge yekuti iwe mwana wangu waita nhumbu ne13 ne14 years waita nhumbu hausi kukwanisa kutenga nepi. And chimwe chinonyanya kurwadza ndechekuti mwana iyoyo tikada kuti mutore timuendese kumukomana uyo are responsible for this pregnancy, vabereki vacho vanoti mwana wedu sisi acho kuenda kuchikoro. Saka vasikana dai mavhurika maziso muyasoona nekuti ndimi munotoenda ndimi ma-end losers at the end of the day, ndiwo chatakura nhumbu, vabereki vako ndo vachakuchengetera mwana wako iye naiwewe wacho. And apa pamwe zviri kunetsa kuti iwewe zvako zvacho kuti zvitonzi ndikuwanire mari yefees nemabhuku pamwe zvakatondiomerawo. Vamwe vabereki vanenge vasina mari dzacho dzakawanda kudaro dzekuti iwewe wakutoda futi manapkin pamusoro. Saka takuchinotasa mwana achiri mudumbu kuzosvika azvarwe kana atozvarwa pane zvakawanda zviri kudiwa. Saka dai mukaona vana kuti muri kurwadzisa vana vabereki venyu, kwete vana muri kurwadzisa vabereki venyu zvakanyanyisa zvokuti vana vabereki venyu vanenge vachizama kuti muve nefuture yakanaka. Mumwe mwana aiti ane 14 years kana kuti 15 wandakataura naye aiti hazvina basa kuti ndaita mwana ndine 16 kana ndine 15 years, hazvina kana basa. Mwana is a gift from God, mwana gift from God, but time yawaita mwana ndio iri wrong. Kuita mwana etinovada vazukuru tovada zvekuti but time yawamuita, because iwewe pauchiri mufomo pauchiri kuenda pawakuenda mufomo 1 papa tautasauri kuti uzonopedza A level yako woenda kuuniversity, then there is a right time yekuti uite mwana. Handiti mazvona zvisinganetsi vabereki. Then in closing, even Proverbs chapter 13 verse 24 inotiti inoti munhu anofanira kuranga mwana neshamu kana achimuda. Ndizvo chinotinetsei pakubhalansisa nyaya
the morality nelaw ndechekuti morality side tinotarisa from religion neculture yedu, that perspective yekuti spare the rod and spoil the child yakashanda kuma-generations akati one day tichishandisa the religious side, but nekuda kwekuti the world is evolving, pane zvimwe zvinhu zvaakuonekwa kuti izvi hazvichaiti pamazuva ano. Asi ndofunga nyaya muri kutsimbidzira mese ndakateerera ndeyekuti vana kurangwa vanofanira kuti varangwe. Nzira isingabvumidzwi kuti ushandise chete ndeyekurova vana nekuvaabuse psychologically, but mapunishment mamwe of course mumwe munhu anokwanisa kuzointerpreta zvese zvavamuitira as a punishment as abuse but mutemo so far hauna kurambidza vanhu kuti musarange vana venyu, but marangiro acho haafaniri kunge ari abusive and haafaniri kunge ari cruel and haafaniri kunge ari degrading. Saka ukazoona any form of punishment munhu anokwanisa kuita misconstrue as being abusive. Saka panogona kunetsa kuti punishment kana kuti kuranga kwacho kusiri abusive ndekupi, kusiri degrading kwacho ndekupi, but otherwise they must come up with new methods dzekuti varange vana nadzo. Kana kuri kuti ukataura nemwana wako anonzwa, possibly ngatimbozamai kumbogara pasi nevana tiumbe ushamwari nevana, because kare vabereki vaityisa kuvana vari kuhavo vamwe vachiri kutyisa ende zvinovanakidza, but zvinoita kuti mwana wako asasununguke kwauri. Saka ndofunga kuti panofanira kutsvagwa dzimwe nzira. We need a paradigm shift yekuti toita sei, because ukaita izvi zvechokwadi unogona kuswera wasungiswa nemwana wawakabereka kuti umusiye yaneglect futi. Saka unenge uine mhosva ukati ndakumusiya ineglect, ukati ndakumurova imhosva. Saka there should be new paradigms dzekuti tione kuti togadzirisa vana vedu sei, asi kugadzirisa hatisi kurambidza. Ndizvo ndo saka ndanga ndiri kumboti zvakanaka kuti kana Mr. Mutoko muri teacher mukaresha tikubatei tokurangai nokuti munonzwisisa kuti ndimi maresha taakukurangai, munogona kutora responsibility, asi mwana haazivi. Saka nekudaro hapana zvazvinogona kunyanya kubatsira stereki kuti tinyanye kuti vana ukaona baba wako wangokudza zvakati iye haazozivi limiti, nekuti mwana ukaona ticha wako angokuti uyapa ino manyewo kana usingadi unekodzero yekuramba, kana akaramba achikumanikidza iwewe tifonere yatoomosha. Saka nokudaro tinoafekta vana, ende kwokupedzisira vana vacho ndo vanozosafa nekuti ndivo vachava mafuture parents, ndivo vachavazve vana vatinogara navo mucommunity. Tinoda kuzoona vana vedu vari vana vakaita sei at the end. Saka ndozvo tinofanira kunyanya kukoshesa semaonero angu than kuti tikoshese kuti right yemwana, ende mwana wacho tobva tatomudza at a tender age zvokuti ihambofungi ega kuti what does this mean, kana ticha achinditi inini iwe unofanira kusvika pano nguva yakati zvinomubatsirei, because akanonoka ticha vakamuharasa akutokwanisa kuripota. At the end mwana anogona kuva wild, anozodzoka futi problem kwamuri. Ndo mamedharas mamwe atiri kuona nhasi aya. Saka ndinongofunga kuti zvakanaka kuti titsvage nzira dzokuti vana vedu tovaranga nenzira ipi, vana vedu tovarera nenzira ipi. I think vana vari kuteerera kunze uko, the ball is in your hands. Zviri kwamuri imimi kuti muone kuti zvinotiitira ndezvipi, nekuti mitemo yeitarisei zvechokwadi. Isusu tinayo mitemo, kune mitemo iriko yekuti iwewo semubereki pane zvinhu zvandotoonawo kuti inini apa ndikasaita ichi ndogona kungogara, handiti mune maraitsi ka. Saka inini maraitsi ako iwewo mwana andiri kuziva, iwe kuenda kuchikoro nekunoenda ndokubhadharira kuenda kuchikoro kwako zvese ndichiita inini, iwewo uchiplay your part and I'm playing my part, toda kugara zvakanaka. Hanzi future iri kwamuri imimi vana kana makateerera. Saka zvimwe zvacho yes inzwai kunzi kune maraitsi, but maraitsi waya musaatore. Inini ndiri amai, ndiri mukadzi, kune maraitsi anoitwa anonzi aya ndo maraitsi evakadzi, but mamwe acho ndinotoatarisa ndoona kuti no izvi hazvishandi, handiti zvinotopinza imba yangu. Saka imimi sevana kune maraitsi ariko, but onaiwo kuti maraitsi aya anondibatsira here, itai zvinhu zviri kumba kwenyu, handiti hamusi kuchengetwa nemitemo yayo kokuya kwainenge iri nemusana nambotaura vamwe vanhu vanoitira mitemo yacho iyoyo varoda kukuprotecta. Yes, protecta hakuna kuipa, but zvitariseiwo imimi musarwadzise vabereki vedu, vanofa. Ukange waita nhumbi yako ndakutofa inini neBP
because handichazokwanisa manje kuti ndikuchengete kana kuti handichakwanisi kuenda kubasa wandiuraya saka zvinozoita sei iwewe you are 16 years only saka ndane muzukuru ndomufarira but mangwana tinomupei tinodyei nemuzukuru saka itai torai responsibility yenyu imimi vana. Thank you so much Tarisai, thank you so much Vivian, thank you viewers. Let's meet again in our next episode. Thank you.